Hello everyone, my name is Bombshow. You're welcome to my channel. It's Bombshow Television. Musha my latest musha zvinopisa zvega. Guys, rega ntangene kutenda avo vari kusubscribe, vari kulike nekushare videos edu each and every day. Our channel is growing. Ndisikade kupedza nguva. Let's get into today's story. Ndisingakanganwe vandai advertisera zvekuti vanopa chikafu kuma construction companies, parties vari kupa kutenda. Guys, kana une business rako futi raukuda kuti riitwe mudziginyira wekuita sei wekuti advertiswe panapa, number ndichaisa mu description of this video. Mungogara maita se matibata muwana nawo nema customers enyu. So tisikanyanyopedza nguva, let's get into today's story, the latest one of today. Zimbabwe tina amai vatinawo kana sisi vatinawo varikuda kutaurawo nyaya yavo, vari kuti vari kunzi vanga vane stroke, but toda kuti tinzwisise kuti nyaya yavo ikamira sei, zvakatanga sei uye vakazobatsirwa sei. Makadi sisi taurisai mhuri yeZimbabwe ikunzwei. Right, nyaya yenyu yakatanga sei uye makauya zvakaita sei? Inini ndandine stroke. Alright. But pastroke yandandinayo manje ndakabatsirwa naSekuru. Alright. Ndakabatsirwa naSekuru. Alright. Asi vakandibatsira vari kuSouth Africa. Alright. Wasiri muno? Aiwa, vanga vasiri muno. Vanga vari kuSouth Africa pavakandibatsira. Alright. Pafoni? Pafoni, ndakapiwa nhamba dzavo nemumwe munhu aivaziva. Akanga vaziva mugroup. Ndobva ndipa nhamba dzavo. Saka andipa nhamba dzavo ndobva ndataura navo kuWhatsApp. Pandaenda kuinbox kwavo ndobva ndavatsanangurira. Saka ndobva vandiudza zvekuita. Saka ndaita izvozvo manje ndakaita dzinenge 4 days. Ndanga ndisingakwanisi kana kusimudza gumbo kana kudii. Saka pandakashandisa zvavakanditi ndishandise izvozvo, ndakabva ndatotanga kutosimudza gumbo, ndipo ndakatotanga kutokwanisa kusumudza gumbo kuti ndifambe. Saka makumbo aya mukuru kuti anga asingasimuke here? Ranga risingasimuka. Asi izvezvi raakusimuka? Aiwa, Sekuru. Pafoni ndobva zvakaitika? Vakandibatsira pafoni. Aiwa, mhuri yeZimbabwe ndofunga mukuzvinzwira. Hanzi zvinhu zvakaitika pafoni. Right. Alright. Asi pavakazondibatsira kuti ndizotanga kufamba September. Alright. Ndipo pamama kufamba. Ndipo ndakatanga kuti zvinhu zvane nguva asi zvakaitwa pafoni. Vakangondibatsira pafoni, vakandibatsira. Aiwa, tinoda kunzwa kuna Sekuru kuti Sekuru zvinhu izvi munozviita sei, ende mabasa makuru aya mhuri yeZimbabwe inozviziva here kuti ndo zvamuri kuita kunoko zvekubatsira vanhu vane stroke? Vakawanda vanozviziva, vakawanda vakateverera nyaya yangu vanozviziva. Sekuti pafoni ndogona kubatsira dambudziko pafoni. Asi zvoenda nedambudziko racho akamira ezvino kuchirwara, ndogona kuita pulani yekuti ndikubatsire pari pafoni. Musipo zona ndisipo. Kuzouya pamwe panopi izvoda ndiripo. Kuzouya pamwe kuti unenge uri kunzvimbo yekuti ndikutaura mushonga wangu muti wakati unogona kuwana here. Ukangoti ndouwana, handikuzwa senda mari. Ndikuzva ndisenda mari. Senda mari. Senda mari. Unoita sei? Tokuitira basa uri pauripo. Basa riya rikuita sei? Saka ava vane muti here wamavatsvagisa kana kuti zvakatongoitika? Tine zvatakaita, kune zvanga zvichivatambudza. Tikazvaudza kuti aiwa izvi hazviitwe. Izvozvo ngazvisare zviite so. Izvozvo zviregei futi, musafa makazviita futi. Munoita sei? Munokwana. Aiwa, I think takuda unopendera chirongwa. Mashoko ekupedzisira mungataure kune mhuri yeZimbabwe Sekuru ndeyekuti? Mashoko ekupedzisira ndinotaura kune mhuri yeZimbabwe ngavasununguke kuuya kuzobatsirwa naSekuru. Alright. Vanenge vachiziva kuti vane matambudziko ari kuvanetsa, ari kuvatambudza, ngavatibate panhamba idzi dziri kubuda paskirini. Ndo zvatinovakurudzira kuti ngavauye tionesane mukati medare. Ndoda kudzokorora futi, handisi kuda munhu anondifonera neWhatsApp call. As long usina kunditengera data. Asi kana uchida kubatsirwa unonditengera data reinternet riya, woita video call. Ndichikubatsira pafoni. Kwete zvokuti unongokaruka wongoti hausati wamboti halo wakutondibhipa. Aiwa, handizvidi. Vanhu vakadaro aiwa zvishuwa. I think chichemo machinzwa mhuri yeZimbabwe, musabhipe ende musafone neWhatsApp call. Munofona nemanhamba nemakhozi. Kudavira kana ndiri busy pane munhu anenge achikudavira. Haitadzi kubatwa foni inobatwa.
nobatwa but monzwisisana. Namba ndidzo dziri pascreen. Aiwa Sekuru tinokutendai. I think zvatachida kuziva taanazvo. Tichangoita tichikushanyirai nguva nenguva kuti tinzwe nekuziva nezvichabvunzwa nevateereri kana kuti vaona interview yedu. Tichange tichidzoka tichikuonai. Tinotenda Sekuru. Hapana chakapera tina chose. Yeah.